Rico. Support me. Itahaguza wafunga asihini no kuda zino ndirwaza pese pacho pesana mtane sana baby rudo no need iso as a baby why as you why kune daiso baby rudo no need iso as a baby why as you why kune daiso iwe sei kucheida kundishongorodza pane vanhu kungengo mafoto unonderedza ukamisiya vanobva vapururodza ini ndaneta unonyanya kuzvikudza inga ini ndaiedza kuvhara mahwani vana baba vako ndaitobvisa nguwani verenga kuti zvandakaita zvingani uye gore rinobhebhira vere chingani bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why kunidaiso bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why kunidaiso rudo rwasiyana nekutamba chikudo bodo kana kuti kutamba nodo natsotarisisa natsokufura ziso kuti vangani vaikuda kudaiso enge nakanyara zvangu uchitaura but now unoziziva uchakaura umbozama kuda kukutseura saka kambokano ndoshaura bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why kunidaiso bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why kunidaiso iwe sei ucheida kundishongorodza pane vanhu kungengo mafoto unonderedza ukamisiya vanobva vapururodza ini ndaneta unonyanya kuzvikudza inga ini ndaiedza kuvhara mahwani vana baba vako ndaitobvisa nguwani verenga kuti zvandakaita zvingani uye gore rinobhebhira vere chingani bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why kunidaiso bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why kunidaiso bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why kunidaiso bebi rudo runonidaiso asi bebi why asi why